Whitney Uchivayo has given Ja Praiser's wife a brand new Range Rover. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, padinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ingori congratulations after congratulations kuna Ja Praiser as he receives gifts from businessman Whitney Uchivayo. So far Ja Praiser ati receive mota dzakati one day from Whitney Uchivayo, dzimwe for his personal use, dzimwe for his band members. But this time the car goes to Mai Mukombe, anova ivo mukadzi wa Ja Praiser's wife. Mukadzi wa Ja Praiser apiwa iye a brand new Range Rover Defender D240 2024 model, iyo yanzi Ja Praiser amhanye anoona Victor, mota yakatopera kubhadharwa kare. Mukadzi wa Ja Praiser apiwa mota iyi as a token of appreciation sezvo ari iye anobikira muimbi Ja Praiser, uyo anova iye muimbi anofarirwa na businessman Whitney Uchivayo, uye sezvo riri birthday raJa Praiser ati ndiyo present yaartist wake waanofarira, akati mota kuna Mai Mukombe. Ladies and gentlemen, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti why is it Whitney Uchivayo ari kunyanyopa Ja Praiser mota after mota zvekudaro.